Gotwera nyika Bellarmine Mugabe wakumbira ruregerero kuruzhinji rweZimbabwe uye nemhuri yose. Ataura zvakare akati amai havasi kuda kuti abude gedhi vabata marimoti nezvese vakanzi aiwa iwewe tiri kugara tese pano. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikani Gotwere nyika unotoona kuti mukomana adzoka yuma yacho ichakangobata seyamudhara wake ati iye chaini dziri mumakumbo. Third day ndichipinda mukoti ndakazongoti I'm tired of this. My mom hanzi vakachema ndati. Ataura zvakare akati hanzi gara mumba tiri munguva yeCovid naamai. All doors gets locked, remote gets zero. Imikani zvakauma. Amai vati Gotwera avoka rinobva razoenda ndokundobatwa ikoko semukomana angagarisa mumastreets zvakutotyisa izvi. His apology reads thus: to the whole nation, the whole universe, my friends, relatives, my family, I just want to say I'm sorry to you all. Special thanks to my God, the one who created heaven and earth. Thanks to my lawyer. Thank you all for the prayers. My good brother Tobias, stay strong. You are the champion. I will be with you in prayers. I am human. We all make mistakes. I have learned from my mistakes. For the meantime, allow me to heal and rest. Aiwa nezuro pamba kasvika bhande rakandimirira. The story to be continued. Love you Zimbabwe. Love you South Africa. Peace. Had missed you all, especially you. God will take you through hell just to get you to heaven. So even though it's heavy, the Lord I will carry. Grin and still bear it. Win and still share it. Apologies to the fans. I hope you can understand it. Life can change your directions even when you ain't planned it. All you can do is handle. Worst thing you can do is panic. Use it to your advantage. Avoid insanity. Manage to conquer. So ndo mashoko apa kuna gushazi vadiki vari kuti ivo vakasvika kumba bhande rakavamirira. Imi munomuziva Grace haiti zvekutamba. Last time wakatora kodi dzeironi ndokubva dambura vanhu. Ameno asika maitiro avaita kuti vabva vamukira mukati svasvimweka zveprison. Imi guys pazoti thanks to my lawyer. Speaking of lawyers guys, okay, sorry. Gaindidzikami lawyer redu aiwa mukomana anoratidza kuti ari intelligent nyaya dzake anonyatsodziziva. Welcome back Gushungo. Praise be to God. Tanga takusuwai Bellarmine Mugabe. Take your time and heal. Chikuru wabuda mukomana mufaro tanga tisisina vedu we vamwe vakati well said son. At first ndakatombokutsamwira thinking that I waited 2 weeks and you were learning your lesson until that time wakati I'm getting tired of this uchipinda mukoti. As a mom to boy kids, my heart broke into pieces. I even cried ndichiti dai wachiburitswa zvakwana. Please take care of yourself. Your family loves you and we love you as well. Be good, my boy. Bellarmine angoti thank you nyari waita kubasa. Manetizens ari kufara vakati aiwa tiri kufara baba. Next time vakakusunga tell them kuti auchadi kuti ndege dzavo dzimhare paairport yababa vako. Mukomana ari kuseka zvake. Gara muno muZimbabwe muone nhamo yamakakonzeresa negezha yako unoda kuisira ani ndevamwe avo. Vakati mari ine mhuri ika chero vazukuru vavo vanodya vakaisiya. Saka zvenhamo yedu havazvione ava. Kwaiye akakonzeresa papi mhosva ndeyababa vake. It is not his. So ndevamwe avo vane muonero wavo. Welcome back home brother. Stay strong. Everything happens for a reason. But at the end God will take care of you. Vamwewo ndokuti welcome back. Always know that all eyes are on you. Stop doing nonsense things as from now onwards. We need the best out of you, not dumb things. Otherwise this time tombosiyana nebhandi toita iri mvuu chaiyo. We are glad you are back and strong on me. We all make mistakes. No one is perfect. We cannot judge and laugh when another man is down. Vamwe ndokuti usazvipamidze futi kutamba nepfuti unofa nepfuti. You are like une mari
waiorerako plus murombo munhu ka musazodaro zvekuti munoda kungoti munhu haasi munhu mubva mangomushudha nekuti hanzi mugadi wenyu. Nyaya iripo ndeyekuti isusu senation yes tinomira newe nekuti hatidi kuti upanishwe mujere risiri remunyika medu. Kubva zvatangoziva kuti vanhu ava havatifariri, takatoona kuti ukazopinda mujere rekunyika yekunze zvinozokuomera. Isusu tinomira tese semhuri toti aiwa mukomana ngaabude, asi tichiziva hedu kuti tichazotsiurana kana tasvika kumba. Isu pano tiri kuti zita rawakasiigwa, it is a very powerful name. What you can do is to live up to my standards akatoiswa kumasure. Yes, I know vamwe vane yavo standards kuti varoda kutaura kuti chii, but isusu pano tiri kungoti power is not only measured by authority, wealth or influence, but by accountability. Being shown mercy after causing harm is a second chance that should never be taken lightly. Freedom after such a serious mistake should become a turning point, a moment to reflect deeply on the value of human life, justice and responsibility. A true leader does not hide behind status or privilege. Instead, they use their experience to become more humble, compassionate and careful in their actions. The mercy shown by the court and society should inspire change, not arrogance. Let this be a reminder that every decision made in anger or pride can alter lives forever. Use your second chance to save others, promote peace, support victims of violence, encourage responsible leadership. Redemption is possible when a person accepts accountability and chooses growth over denial. So ndo mashoko edu kubva kuno kuzimu wati gossip kuti vedu weka, let us be accountable and let us choose growth. And we are happy that you apologized kuti vedu weka izika ini ndakakanganisa ndiregerereiwo. Welcome back for sure. Gotwe, I pray and hope this was the last learning curve for you. It will never repeat itself again, even in the slightest way. Today we are in tears of joy. We continue in prayer for Tobias. Pamwe pacho ndo paunoona kuti life can be altered forever. 3 years Tobias ari mukati. Asine zuro vamwe vakazobvunzaka kuti kobamnini vane hudi vari kumanya avo. Yes, tozauti security detail and all. But hasi Tobias here takambozama kuzuma maziso kuti tione kuti ndiye here Tobi. Aiwa guys ka asi Tobi achiri mukati achazoburitswa kana 3 years dzadarika. Big boys don't cry, they learn. Senyika we are happy you are back home. Pakuda chigafa party apa. Pela mene azongoti hatidi anochema kana tasungwa. Mukomana anogara taura statement rimwe chete. Guys ka mukatamba neni kana muchinge masungwa musazochema. Dzatotanga naro dziya. In fact dzakatangira pa-airport nezvirombo achiramba kupinda mumota yaakanga anzi apinde. Vamwe vakati haya mukomana adzoka. Namo yasarira Tobi.